Makadi muri Zimbabwe kufara kusangana nemi pano pa Zimbo Live TV. Zita rangu ndichitwa Sokostina kana kuti Pelagia Kwampurwa muri Zimbabwe nasi. I've got someone anotinakidza, someone takaona pa screens. Vamwe vedu atinakada zera naye muniye taingomura tichitamba tiri kumaumbwe asi vanonyatsoziva chaivo vaiona TV kare ZBC. You know this person. So muri Zimbabwe, without taking much of your time, I've got a very exciting guest, Mama Jilimba, a renowned actress from way back. ZBC ichiri ZBC kuchana kidza ndo vandinawo muzana saka taboti timbovachaga katimbokurukura nawo ndofunga mazano muri kungoona vari kutrenda momuziva energy saka ndo vandinawo muzana nasi rekei tipinde munyaya timbokurukura nawo. Mama makadi? Mama ndinofara asoko amai vangu Soko makadiko Soko ndinozvarana kanaka kudai dai ndakazviziva. Mugoti Soko murume, mugoti Soko amai. Unzwe aiwa ndiri right. Muri sei Mama? Ndofara mwanangu. Wakadiko mwanangu? Aiwa ndiri right. Ndiri kuona makachena chena, chiso chakagezwa chata ana Soko atrasisi. Aiwa kamwanangu. Unoona kana ukanga wadedzwa kuinterview neZimbo Live TV. Zvinhu zvakakosha kaizvo. Aiwa ndinofara. TV station yakatikoshera. Inini fanika seni I love that Zimbo Live TV. Yeah. Aiwa ndiri kuzviona. Alright Mama. Ndofunga ndakakubata ndikati Mama da kuti mbogara pasi tikurukure. Takakura tichingokuonai. Yes. Tichingokona pa TV kumadrama kumachi. Tikoti hakumana unoziva kuti munhu wemuTV unongoti anooneka here munhu. Zvino nhasi tazoona mukana wekutaura nemi. Totangombotanga nekuziva kuti iro rekuti Mai Jilimba izita renyu kana kuti kune kwarakabva takabva mukuacta imomo? Amai Jilimba izita rangu rebasa rangu inini. Asi ratoo zita rangu. Ratoo zita renyu. Zvokuti rangu chairo ukandibvunza handichatoriziva. Ndakungoziva kuti ndonzi Amai Jilimba kana kuti Jili Baby. Jili Baby. Right. Ndada kutobvunza kuti Jilimba, Jili Baby. Chii changa chaitika kuti munhu azonzi Jili Baby kana kuti Mai Jilimba? Jili Baby inini handina maroles andisingakwanise kuacta. Okay. Ndinokwanisa kuita baby. Ndinokwanisa kuita anything. Unaona metamuri baby chairo. Yes. Alright, ngatimbotaure pamakatanga kubva kudhara muchitanga kuacta kuZBC. Chii makakura muri munhu aida here zvekuacta kana kuti muchikura chii chakaita kuti muti inini I want to pursue zvekuita madrama izvi? Ini ndakakurira muacting. And ndakurira muacting. Ndakazovandudzwa zvangu neZBC asi ndazvarwa ndiri actor. Alright. Chipo ichi chakazvarwa chiri mandiri. Chiri mamuri. Saka ndichidaro nekuve chiri mandiri macho ndakazowana great opportunity yekuti ndipinde muZBC. Saka I worked in ZBC zvakanyanya. Till now I'm still working with ZBC. Which is wonderful. Muchiri kushanda neZBC. Tida kumbodzoka tisati tasvika pazuva ranhasi tiri ikoko kumashure ikoko. Ramakatanga takaacta drama rainzi chii? Ukandibvunza zvemadhirama yekare handichatoaziva. Hamuchatoziva. Kazhinji ndinotoyeuchidzwa nemafanzi kuti muchiri kuziva here upenyu mutororiya, muchiri kuziva here mavhuro manyororia, muchiri kuziva here chakazenge chiyeche. A lot of madhirama zvandakaacta through ZBC, through mama channels, through ma private companies, akawandisa. Alright. Nderipi pane sekana kuti hamuchikurangarira munoti mati mamwe makuta muchikanga ramunoti iri ndakaacta nemwoyo wese zvondakasvika pakupinda mucharacter nezvandaiacta zvacho? Inini handina drama randisina kumbopinda nemwoyo. Ndikapiwa script ndaipfeka story. Nanhasi ndopfeka story. Kana ndapfeka story ndoburitsa character. Saka kumacharacters ese andakaburitsa, madramas ese andakaacta ndaiburitsa unyanzvi hwecharacter yebhuku iroro randinenge ndichiacta kana storyline iyo yandinenge ndichiacta. Ndinobva ndaburitsa unyanzvi hwayo. Vana upenyu mutoro, vana mafuro manyoro, vana zuku, akawanda madrama andakaacta. Mamwe andaitoenda ndichinoactira kunana Masvingo, mamwe kunana Bhindura, vamwe kumarondera, kuMalawi.
kuNigeria ndakaita nemaNigerians. So all those things I worked zvokuti nekukura ndichatozive kuti chakati chaenzana asi aiwa ndakanaka zvangu asi ndiri kuita zvinhu zvakanaka. Zvinhu zvakanaka. Alright, tikuona pane machallenges semudzimai neindustry yekuacta iyi. Tine nyaya dzakawanda dzatainzwa dzatinotonzwa kuti uri mudzimai pamwe wapiwa role yekuti pamwe murume anga yakuita sekuti iwewe ndiwakutora the bigger role. How did you manage kusurvive muindustry yeacting? Inini I survived because isusu tichatanga kana kuti tichiri kuita mabasa aya nanhasi tichidzidzisa vana vatichiri kudzidzisa tiri kuti ziva chaunenge wafambira. Kana ukange wauya kuacting unofanirwa kuziva donzvo kwaurikuda kuenda ndekupi. Woenda ikoko uita zviri kudiwa ipapo woteedzera woteerera ndokuti uwane masimba anoenda kumberi. Alright. Ndemamwe machallenges amakasangana nawo during acting career yenyu yese yamunoti these were the challenges that I faced but ndakakwanisa kuita conquer those challenges? Machallenges takasangana nawo neatichiri kungosangana nawo ndemari dzekushanda pabasa redu iri kuti uti kana waburitsa skiti chairo imari. Kuti uti waburitsa drama imari. Nokuti uchada malocations, uchada zvekufambisa nazvo, uchada chichadyiwa, uchada maprops, uchada all those things, macameras, editing, all those things zvichadiwa pauri. Kana even macostumes chaiwo. Tine macostume ekuti nditogona kujegera necostume yangu iyi. Asi koita zvimwe zvokuti toda kuti maijili mboita ung'anga. We need those costumes dzekuti ndiite ng'anga. Kana kuti ngavaite mufundisi nhasi. We need those costumes. Saka mari yachona zvikwanisiro izvozvo zvimachallenges zvakanyanya kuti uburitse chinhu quality chaiyo yefilming inenge chidiwa good nice quality. Saka kuti uchiburitse chinhu ichocho chiende paair unenge wastruggle. Asi with me inini ndinotoenda hangu pamusika pangu pandotengesa ndotoburitsa chinhu ichocho chibuda zvakanaka. Kana ukatoona kana zvakaita maoko matema iya unotoona kuti chinhu chandakabika inini. Saka ndakachigona nenzira yekushingirira. Nakawanda mafilms akati wandei andaita ndichishingirira. Saka kuti zviite machallenges ese iwayo ndichingwamita asi ndichirwadziwa ndichitambudzika kuti ndichiburitse chete. Vanhu vadzidze something. Kana izvozvi ZBC yacho chaiyo kuti inzi ZBC tisu vacho ZBC ndo nyika yachoka. Saka taishingirira ndine ichocho chekuti I don't want to leave ZBC because ndo nyika yedu yeZimbabwe. Saka ndaikashingirira kusvika nhasi ndongoshingirira nchingoti kodai tambochionekwaoka dai zvaonekwa kare izvi tichiburitsa zvinhu the best iregere kutizwa nemafans tiburitse the best. Ndiri kuona shungu dzenyu kuti mune nyika yenyu papahana. Saka mama, how have you managed kuti mukwanise kuti apa muri mucharacter apa hamuzi mucharacter? How have you managed to do that kuti mukwanise kuzvisiyanisa mararamiro epaTV nemararamiro eupenyu everyday? Nekuti mumwe anogona kukuonai muchiacta muri ng'anga otokuvengai muri ng'anga mozouya kustreet pamwe kuacta kamunhu akutokutasai nerimwe sokuti hai ng'anga iyi makazvimanija sei? Zvaka kuti munozvimanija sei? Vanhu vanonyatsoziva maarts vanofanirwa kuziva mutsauko weacting nekunge uri chaiye Jelly Baby. Saka zvakadaro inini I managed. Ndakazvimaneja nechikonzero chekuti ndakangoona sekuti kana munhu akandivengera kuti ndaita utsinye pamwana uyu ndatoburitsa character.
kana ndisina kuburitsa character iwe ugone kundivenga. Alright. Unenge uchitosekerera. Saka ukandivenga iwe futi watopindawo futi mucharacter yehunhu waita Mai Chilimba. Kuti hausiri right. Kana iwe uchidzidza through acting wakutodzidza kuti zvaitwa naMai Chilimba izvi handizvo zvatinofanirwa kurarama tichiita. Ehe, kutsinya wavaitawo kana kuti kutuka kwavari kuita manext door handizvo zvatofanirwa kurarama tichiita. Saka inini ndiri muparidzi weshoko rezvakanaka zvandinenge ndichiona muvanhu kuti vanhu vanorarama sei, vanhu vanogona kuvenganirana pasina, ndozviburisa through acting. Saka ndikatoona iwewe wandivengera izvozvo ndotoziva kuti pandaburitsa character ndotofara. Alright, hamungade kuti muroyi anofarirwa, muroyi anofanirwa kuvengwa. Yes. Alright, wonderful. Tichipfuurira mberi tazobva kuacting tabva kuZBC takuona mazuva ano yowe social media is awash. Ndo yako kwane zvecontent creation. Takaona ko zvino kwane maskits kwane zvakawanda. Imimi takaona kuti amuna kubva mauzongopeta maoko kuti isusu taingoacta kare zvazvavanodiki. Tiri kuona muri kukwikwidzana nawo vana vacho mu-content creation. Chimboti painhorondoro pa-content creation apa sei musina kuneta kuti inini ndingori kuTV saka ndikandisira vanhu makada kupinda navo mu-content creation imo? Technology anditi tiri kufambirana nenguva. Exactly. Saka inini ndiri munhu ane chinhu mahari. Handikwanise kurarama chiri kurarira chinhu ichocho, kugarira mapepa angu nekuti aiwa uko wakuita vana vadiki. Tofanirwa kuramba tichingovadzidzisa vana ivava kuti muacting you need kamwana karusvava, you need mimba chaiyo muacting, you need amai, you need a boy, you need a girl, you need an old age, even mbuya vakuzodzwa ndove kumusana, you need her. Muacting hakuna age. Exactly. Saka zvakusina age inini hapana pandisingakwanise kupinda. Pese inini ndofanirwa pakwana ndichikwikwidzana newe uri kuti inini ndiri ama2K. Tinopinda mu-ama2K. Munopinda ama2K. Ya, zvakadaro. Ivo vacho ama2K vacho muchishanda nawo muri kunyatsoshanda nawo here? Are they accepting you kana kuti vanenge vachiita zvekuti mama vakura tauda kuita isusu takangoda tiri vadiki? Ndiri kutobata nevana zvakanyanya. Alright, okay. Kazhinji vana vedu acting yavo ndeye makamera emafoni. Havanyatsoziva chinonzi moto wekamera. Kana kuti kunyatsobika chinhu chinonzi chiri kudzidzisa vanhu. Kana kuti chiri kutaura muvanhu. Vanenge vachingoti ndiri kunakidza vanhu. Saka vana vazhinji ndinoona vanouya this production yaMai Chilimba production ndotori nevana vakawandisa. Ukatarisa kana pamaskits andiri kuacta ndiri kuacta nevana vakawanda uyewo ndichicolaborata nemamwe maproductions vanonzwa kunzwa kutapirirwa nini kuti inini ndoda kuenda nhasi ndimbonobatana naMai Chilimba. Kana vaimbi chaivo. Vaimbi chaivo vana ivavo ma-upcoming nevakakura kudhara vanondida muchinhu chavo nenzira yekuti vanototi mama uye mufiche vhidhiyo rangu riendewo viral. Mama ndiitirewo ningirikini songu yangu, ndipurelewo songu yangu. Ndosaka uchiona kazhinji ndichinyimbirika ndichitamba stereki nemasongs akasiyana siyana, angave embira, angave emagospel, angave mabhuju banton, all those things ndinopinda chete. Nanzwati bhuju banton. Yes, aiwa, kana marastafari. Marasta munojamba. Aiwa tojamba zvese tinoitai. Alright, I like that. Then tapa chakurukura ndakuda kumbopinda munyaya manje ndoziva chiri kunonetsa pasocial media. Nyaya yachivayo, nyaya yaSeWikiNew. Ndakaona makatopedzera mapiwa zita rekunzi mupemhi mukuru. Yes. And every time SeWikiNew pavanopa vanhu motikari, you always try by all means to appreciate. Munotenda. Munotenda kuti munogona kutotenda kuti areka apiwa wacho zvekuti vanhu vambezera kuti asi vari kudawo mota.
Chimbotitsanangure vapo kuti ndizvo here zviri mukudawo mwata kana kuti you just someone who appreciates ivyo zvaitwa panext door. Inini unoona mwanangu wabvunza mubvunzo unondifadza ende wakanaka. seWikinelo chipo chenyika chatakapiwa namusikavana. Takapiwa mubereki brother mwana zvese papo pana seWikinelo. Munhu akaita chisionekwe mudzi webwe munyika muno. Saka ukaona mumwe wako aitirwa chinhu chakanaka kudaro chekuti sure billionaire anongoku appreciate ongokupa kungoti iwewe waita this chinhu chakanaka. I want to give you this chipo. Inini handifanirwa kutsamwa kana kuti dai ndapiwa ndirini. Ndofanirwa kupemberera iwewe mwana wangu uri mwana wangu kai. Hauzombofoka ndisiya parodhi apo ndichinaiwa nemvura wapiwa mota naachivhaya. Unotondipawo kutoti mama uka $50 akaimboita iwo magunanzi. Saka with that I'm happy ndine ndichitofara. Saka nezita randakazopiwa nevana venyika ino yeZimbabwe kuti mupemi vakangozvionawo sekuti hapana munhu asingadi chakanaka. Munhu wese anofarira chinhu chakanaka. Kana inini seWikinelo akazosvika nekwandiri ndinongotenda Mwari. Asi handishuwire kuti uyu apirwe inini ndisina. Ndinotofanirwa kufarira kuti Mwari wangu. Vamwe vana tine takatoona kana kuti vamwe vatakashanda navo tine takatoona kutambura kwavo. Exactly. Saka kana ndikaona mumwe wangu wandakashanda naye kana kuti mwana ari kuyaruka akutovandudzwa akutokwiridzirwa, what's bad about that? There's nothing bad about it. Saka asingadi chakanaka ndiani? Hapana asingadi chakanaka. Asi handishuwire kuti iwewe chawawana ngandichiwane. Ini ndinoshuwira kupemberera chawawana iwewe chakanaka. Saka handisitope kupemberera vana veZimbabwe ini semubereki. Ndinopemberera seWikinelo kuti vari kuita zvinhu zvakanaka kuvana veZimbabwe. Ivo seWikinelo chiri chizvarwa cheZimbabwe. Yes. Wonderful. I like that. Saka imi mama, how do you take it? Because social media vanokomenta vanonyora zvakasiyana siyana. Nezvimwe zvekuti unoverenga comment kuti imi how have you managed kuti zvisakuaffecte izvozvo? Because kuno mwana uzonyora imwe comment yekuti unoti nhaye vedu we. Inini hazvindirwadzi. Ndotozvida. Alright. Why nokuti handiti unoziva kuti mukunamata kwatinoita tinoburitsirwa macharacters akanaka. Mambo edu Yesu Kristu vanotisira macharacters pachena. Kungonamata kudai unoona huipi hwako iwewe unohuburitsa wega. Ini ndisina kukubvunza. Saka indobva ndatoziva macharacters ane ruvengo kuti eya munyika medu munomu kune vamwe vanhu vanotori neruvengo nevanhu vasina kuvatadzira. Saka ndotomunzwira tsitsi ndototi Mwari komborerai mhuri yangu iyi iri kundituka iyi. Ndotofara kutoti nepeji rangu anenge achitorikudza. Following yangu inenge ichitokura. Saka I love that. Nokuti ndienda kutoratidzwa kuti hezvo kunotoriwo nevavengi vanhu vese havakudi. Izvozvi kana ivo seWikinelo vari kuita chinhu chakanaka asi havaregere kutukwa. Ivo vari kutoti pamwe munhu angatondiappreciatawo saamai Jirimba. Iye ari kutovatuka kutoti mukazenge yowe mukazodani vamwe vanotozoburisa miromo yakaoma yekuti totovhunduka kuti munhu anonzi akaromba yowe anotsvina mani whatever. Yete ako kurangarirawo zvake pagoridhe rake. Saka uri kumutukirei? Saka ini ndozotadza nekutukwawo zvangu. Inini murombo ndofanirwa kutukwa. Zvakanaka zvinobva mukutukwa. So you don't let that get to you. I don't mind. I used to cry ndisati ndichingopinda musocial media ndakagamuchirwa samai. Vanhu vaindifarira samai. Pazvakangotanga zvokuti seWikinelo ndakatanga kuatakwa. Ndikambobatikana mazuva ekutanga
ndobva ndadzidza about it, ndakabva ndazvidzidza endinodzidza kainini kana iwe mawira waita pandotokudzidza kuti mwana uyu ane tsika here kana kuti haana tsika. Saka ndakapa zvidzidzo zvandakadzidza muvanhu ndakabata chandiri kukutaurira ichocho kuti vamwe vanhu vanotosundwa kunzi onekwa kunzi une mwoyo wakaipa pamberi pevamwe vanhu. Saka kana uchizviisa musocial media uchituka inini iwewe zvawakaita izvi zvinoreva kuti unhu hwako pane zvawakamira wakaita hausiri mwana kwaye. Saka ndotofanirwa kunzwira tsitsi. Wow, apa tatakutodzidza zvishwa. Yes. Now you are becoming a mother indeed. Yes, yes. Wonderful. Tichingosvika hedu pekupedza. I recently noticed makaitwa brand ambassador for Nyaradzo. Yes. And ndaona hangu page renyu also muchitaura kuti vanoda kuitwa mabrand brand ambassador you're there. Mukunzwa sei kuti kwa brand ambassador weNyaradzo? Inini ndakanzwa kufara. Ndakanzwa kufara kwakanyanya. Uyezve magashiriro anoita Nyaradzo ibrand hombe munyika muno, ende ibrand rinonzwisisa varombo nevapfumi. Ndo chimwe chinhu chandakada kuti ndishande neNyaradzo zvakanyanya. Ndaingoshuvira kuti brand iri dai ndangowanawo chekuita naro. Mwari ndobva vanzwa munamato yangu. Saka izvozvi sabrand ambassador ndiri kutobatsirawo vamwe vanhu vanoda kujoina Nyaradzo. Nyaradzo inoita zvinhu zvakawanda mwanangu, hakusi kungoviga vafi chete. Inobatsira vana kusona chaiko, vane factory yakabva pano kusvikira kuWaterfalls. Factory iri kuMasasi. Alright. Yekusona. Vanosona hembe dzemhando yepamusoro, mauniforms emacompanies. Vanosona a lot of things. Zviri kuvandudza vana veZimbabwe. Ukapinda mufactory imomo, you'll find kuti mune munda wevana vakanga vasina mabasa vari kubatsirwa neNyaradzo. Inodzidzisa vana kubika chaiko. Vanodzidziswa vanoda kana matenzi ekuhaya vanohaya kuNyaradzo nemitengo yakaderera yekuti akazoenda kune imwe kambani achiti tiri kutsvagawo event tent yekuti tiitewo event yedu, unotoona zvinhu zvakareruka neNyaradzo. Saka with that inini vakandipa great opportunity yekuti ndiite link rekuti munhu ukaribaya iwe ukabaya ukaenda kucomment section kwangu ukabaya link reNyaradzo kudai handini nezita rangu unotojoina zvinhu zvako zvakanaka. Ende kune ma-special offers ariko like now kuti vanhu vawane ma-offers ekuti kana dai ari pamusikapo anokwanisa kubata neNyaradzo. With $1 you can do something neNyaradzo. Saka palingi ipapo panokupa packaging yako yekurakidza kuti uri kuda zvipi, uri kuda zvakadii. Saka Nyaradzo inini as far as I can see kumapalace ese ari muno muZimbabwe, Nyaradzo is one of the best. So brand ambassador. Yes, so one of the best. Yes, vanhu vanokwanisa kundiona kana kundifonera anytime. Ndichivapa link vachijoina. Nyango ine $2 joina Nyaradzo. Ungovigawo pachirungu. Pachirungu tazokuzongonza takuunganidza mari kukwana. Thank you so much. Kana vana chaivo vanoti vanonetseka mabasa. Ukamira neNyaradzo ukabaya link iroro unotoonawo pane mninge yekuti uwanewo mabasa akanaka. All right. Yes. That's nice and that's so wonderful. Rekendipedza ndichiti ndakazokuona muri muchallenge yababara. Aiwa yekaka. Ndazoma mbocha mukati they come to me. Yes. Ndozvanda anditi wakabvaona kuchallenge closed. Challenge closed. Takabva taita clock it. Wonderful. Maita clock it. Aiwa. No, thank you so much mama netime yenyu yamagara nesu muchitidzidzisawo. Ndofunga madzidzisa zvinhu zvakawanda. Even how to carry yourself uri munhu wemukadzi uri muindustry. Ziyana
pamba mati ziya zvawafambira ukada kutsvaga zvinhu zvakawanda since tatokuwanai ande muri mama vechikuru pane nyaya dzatiri kuona dzachangobva risati tichingoti pane nyaya dziri kuitika nyaya dzemamarriages mama tiri kuona mazuva ano marriage yacho inozopera mumwe auraya mumwe apondana sekunzwisisa kwenyu pangaitwe sei kuti tidzokere because imimi vana mai vedu vana baba vaigona maizosiyaniswa nerufu nenguva nechii but isusu vana vemazuva ano handisi kuziva kuti tiri kuchifambisa sei mashoko ekudzidzisa ini ndinoti enga chinhu chakaipa stereki enga inokuitisa zvinhu zvongo usingafungiri wozopepuka enga yapera saka hapana chinhu chakanaka sekucommunicata. Communication breakdown inokonzeresa zvinhu zvakawanda. Imwe nguva murume wako iwe anotadza kukunzwisisa iwe uchitadza futi kumunzwisisa. Imwe nguva iwewe semukadzi unotadza kana kuve pasi. Bhaibheri shoko raMwari rakati ive pasi pemurume wako. Murumewo achinzwisisa, murume unofanirwa kunge uchinzwisisa ideas from your wife. Saka iwe ukangorova dundundu uchiti ndini baba, you end up maita enga. Nokuti muri kudhonzerana. Mukudhonzerana kwamunenge muchiita ikoko ndo mukusvika pakutora mugoti kana kutora any weapon wakutanga kudhedhedza mumwe wakutouraya mumwe. Wakutofunga kuti nekuuraya vana kwakanaka. Wakuzopepuka iwe watoo mujeri uri kushaya kuti uri kupi. Ende jeri iroro harina charinotibetsera nenzira yekuti vana vatofa. Saka kukondrora enga chinhu chakanaka stereki. Ende kunzwisisana, communication is very very important kuvana veZimbabwe vano nyangwe nyika dzese dzakatenderedza. Hakuna chinhu chinopfuura kucommunicate. Hapana chinhu chinopfuura kupanana nzeve. Unzwewo mumwe wako chaasingadi nokuti iwe hausiri woga unotadzirwa. Iwe unotadza, murume wako anotadza. Saka pananai nzeve dzekuti ndimbonzwisisa chikuti murume wangu chaasinganyatsoda chii. Wobva waziva. Wonzwisisa wopo mukadzi wako nzeve, mukadzi wangu chaasinganyatsoda chii. Wonzwisisa. Motisangana pakati nepakati. Ukaona wabatikana zvakanyanya, buda mumba, ufambe fambe, uende zvako somewhere. Paunonosvikapo unowana munhu anoti mamukasema ichilimba. Mufunge zvaitika apa. Uyai muone zvandinazvo izvi. Wakutosekerera. That enga yakutoenda ichidini? Yakutoenda ichienda. Ichibuda mauri. Paunozodzoka mumba, unenge makutaurirana munene zviri nani. Zvinenge zvaraiti. Pane kuti murambe makaita majongo ehuku kudai. Panozobuda chinobuda irapo. Hapana. Saka ngapamirwe ipapo. Ende kuuraya handiyo nzira chete. Yekuti munhu uti ndomuuraya inini. Aiwa. Ziva kuti munhu woda kuuraya iyeye akazvarwa namai vake nababa vake. Ende mai vake vane shuwire chimwe chinhu pauri mwanangu. Saka mumwe munhu iyeye kutora murume wako wokudhedhedza inini ndonzwa sei semubereki. Unenge wauraya vanhu vangani pamunhu wani wauraya iyeye. Unenge watouraya vanhu vakati wandei. Vaunenge uchirelaya navo iwewe, vane vachirelaya newe iwewe, vaurayiwa. Saka hazvinyatsoite zvakanaka. Handioni chiri chinhu chakanaka chekusvika pakudhedhedzana kudaro. No. All right. Thank you so much, Mama. Ndakufara kuti atakutopinda mushoko nekudzidzisana. I'm sure munoita futi my events. Vanoda kudedza kuma events, kuma kitchen party, kumichato. Vanokwanisa kudedza indisi. Inini vanhu vanokwanisa kundidedza kumichato. Vanhu vanokwanisa kundidedza kuma kitchen party, kuma baby shower, tichirairana. Baby shower hazvireve kuti ndeya baby chete. Inobvira baby shower inobvira kuvabereki. Ichienda kukamwana. All those knowledge dzoda kunge dzichipinda muvanhu. Saka vanhu vakandidedza for that. Even kukansela chaiyo marriages. Ndamisa vanhu vakawanda dzimba dzavo. Vanoda kumisa dzimba vakamisa dzimba.
vakaiwandisa kwete 1 ba. Saka tinosvika pakutaurirana ndisingatore side. Ndikaona chinoda kuti iwewe ndikutaurire pako wega murume asinganzwe, ndinotokudzidzisa kusvikira wanzwa. Murumewo kana ndikaona kuti pane chaanodawo kutaurirwa usinganzwe iwewe, ndinomudzidzisa kusvikira achinjawo futi maitiro ake. Saka all those things tinozviita kuburikidza nekukura muvanhu kwandaita inini samai vako. All right. Thank you so much, Mama, with your time. Coming back to you, and funga manzwa kuti stare kuti Mai Jilimba rakabva kupi and vapa zvidzidzo zvakasiyana siyana. Anoda kudzidza adzidza. Mama, I just want you to vanoda kuzokubatai vanokubatai pa page renyu rakanzi chi dzingava nhamba chaidzo vachida kuitawo ma bookings vanokuwana ipapi. Inini ndine Facebook page yakanzi Amai Jilimba Production. YouTube page yakanzi Amai Jilimba Production. Instagram yakanzi Amai Jilimba Production. TikTok Amai Jilimba Production, Jili Baby. And uye kana munhu akanga achida kana kujoina mufacebook nyaradzo sezvatambotaura kufacebook page nekutiktok kwese kune link ririko renyaradzo. Munhu unokwanisa kujoina nyaradzo, unokwanisawo kuita zvinhu zvakawanda palink iroro. I think nefone number dzangu 0775 274 581. 0775 274 581. And itadze kupindura vanhu kana kutaura nevanhu. Jili Baby antaura nevanhu. That's so wonderful. I'm sure vazvinzwira kuti Jili Baby. Until we meet next time muri Zimbabwe, ndini wenyu Phela program to Sokostina. And don't forget to like, follow and subscribe. Thank you so much for watching. Thank you, Muri Zimbabwe. Clock it. Clock it. Nice.